kanaka kunesu wafambi apote noyenda pasipo asibu ponese achazo uyase kutora umambo wakewo ariku hoya neku kasika Yesu se ariku zoka ne wafambe wake wachazo tora apo Yesu ouya makuwa ekare apo wanorara wafambe wakafa na Kristu wachazaruraze wanomuka wachapona pamwe na Yesu ariku hoya neku kasika Yesu se ariku zoka ne wafambe wake wachazotorwa apo Yesu ouya kichasangana kumosha wekudenga kichayimba nekuponeswa waponeswi wowachapa pasirese wanamate mambo wedenga ariku hoya neku kasika Yesu se ariku zoka ne wafambe wake wachazotora apo Yesu ouya haleluya amen say haleluya ekudawirati chasika namata simira kufaradakara tofeka mbiriye kudenga ariku hoya neku kasika Yesu se ariku zoka ne wafambe wake wachazotorwa apo Yesu ouya tinozokara pedyo payo mvura yeupenyu Yesu anozomirayo kuchingamidza isu tinozokara pedyo payo mvura yeupenyu wayo Yesu ndiye mvura ini mvura yeupenyu apo tane kufamba tafara kugara uko mvura inowerera tinoona simba tinozokara pedyo payo mvura yeupenyu wayo Yesu ndiye mvura ini mvura yeupenyu ndizouya kuna Kristu mvura yeupenyu munozoona ruponeso rwagadzirirwa isu tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu wayo Yesu ndiye mvura ini mvura yeupenyu tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu wayo
ndiri kukwira munzira uye kudenga iwo misi yese edechenama utamunzira utenzindimi kudenga Ndisimudze inemisenyi inerudawi birura kudenga ipo panchimboya yakakwirira atenzindimi kudenga andidiza angukugara uhapopane ikokupokana asiwamwe wawangagara inidinodakunsaro Ndisimudze inemisenyi nerudawi birura kudenga ipo panchimboya yakakwirira imitenzi kudenga ndoda kugara kudenga anazauta iye handinetsa rudawiro iro rwangu rwese irwe kugara kudenga Ndisimudze inemisenyi nerudawi birura kudenga ipo panchimboya yakakwirira utenzindimi kudenga ndoda kukwira kusoro inizione kupenya kwenyu ndinonanga atira kuti utenzindimi kunsoro Ndisimudze inemisenyi nerudawi birura kudenga ipo panchimboya yakakwirira initenzindimi kudenga Tenda Mwari nekuti ari kuramba achitaura nesu mukati meupenyu hwedu. Panguva dzino regai titange nekupinda munguva yekunamata. Titaure naMwari, ngatitsidzinye tinamate. Kuna Baba wedu ari kumusoro kudenga, toda kukutendai neumwe mukana wamatipa wekuti mutaure nesu. Zita renyu ngarirambe richisimudzirwa apo pamunenge muchitaura Mwari. May you bring healing into our lives. Dzikinurai zvimwe zvinotiremera mukati meupenyu. Zvose zvaitwa Mwari, mbiri nerikudzo ngairambe ichipiwa kuzita renyu nekuti zvakafanira. Muzita raJesu tinonamata, amen. Muzuva ranhasi toda kudzidza kubva mubhuku raMark chapter 2. Mubhuku raMark chapter 2 pane nyaya iri ipapo tichibata pamusoro pemurume anonzi Jesu. Jesu ndiye the center of everything. Mukaenda pabhuku raMark iroro chapter 2 pavhesi ya1 inoti iyo, and again he entered into Capernaum after some days, and it was noised that he was in the house. Verse 2. And straight away many were gathered together, insomuch that there was no room to receive them, no, not so much as about the door. And he preached the word unto them. Ndi Jesu. Verse 3. And they come unto him, bringing one sick of the palsy, muchinda uyairwarawo, which was born of 4. Do kutaukurwa nemachinda 4. Verse 4. And when they could not come nigh unto him for the press, they uncovered the roof where he was. And when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. Verse 5. When Jesus saw their faith,
he said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven thee. Musoro wenyaya unoti iwo Ndisimudzewo. Hakuna munhu akaparidza mu New Testament saJesu. Hakuna munhu akaita mbiri mu the Synoptic Gospel saJesu, nekuti zvakaitwa naJesu zvakanga zviri zvikuru. I remember Jesu at one time he was preaching to more than 5,000 people without a microphone. Before there was Twitter, YouTube, Jesu guwa rake raifamba aiti kana ari kumandara vekumufakose vaitoziva nezvake iye asati asvika kumufakose. Before there were flyers, before there was nothing, before there was even media, mbiri yaJesu yaifamba. I remember Jesu paakafidha vanhu 5,000 aiti kana achitaura zvaaitaura zvaitapira zvekuti vanhu vaikanganwa kudya. He was so powerful. Kusvikira ataura nevadzidzi kuti udzai vanhu kuti vagare pasi nekuti vanhu ava vaane nzara. He was so powerful. Now tiri kuona Jesu panapa pa chapter 2 pa verse ya 1 iri kuti iyo paakandopinda muKapenaume pakaita noise. Rechirungu riri kuti it was noised. There was a rumor. Pakaita guwa rekuti Jesu ari mune imwe imba. Zvinhu mudikani zvinonakidza kuti Jesus was in the house. Guwa iro ndo rakakosha mukati meupenyu. Kune vanofambisa makuwa asina Jesu mukati, vanofambisa nyaya dzisina maturo. Asi Mwari ngaavongwe kuti pana Mark chapter 2 pane guwa rekuti Jesu ari mukati meimwe imba. And it is possible kuti mukati memba yenyu Jesu anofanira kuwanikwa. Jesu anofanira kubata mukati medzimba dzedu. Jesus must be found in our house. Guwa harifanire kufamba rekuti mukati memba menyu munorwiwa, asi munofanira kuzikanwa nekuti mukati memba yava there is Jesus in the house. Jesus must be the center mukati meupenyu hwedu. Chikanzi neBhaibheri, when Jesus was in the house, pa verse ya 2 zvinonzi many people gathered in that particular house. Teerera munhu waMwari, kana uchiverenga nyaya iyi, we do not know the owner of the house. Asi imba iyi yazotanga kuita mutauro nekuti Jesu ari mukati mayo. Haigoni kuva imba kana Jesu asiri mairi. Pa verse ya 2 ndapada apa pari kuti izvo vanhu vakatanga kuungana nekuti Jesu akanga aripo. The reason why we gather, the reason why you are listening panguva dzino inyaya yekuti taunzwa nekuda kwa Jesu ari pakati pedu. Hallelujah. Ndiye atisanganisa kuti tikwanise kunzwa zvimwe zvaangataura kwatiri. Teerera, munyori paanonyora Maki anonyora achitiye imba yakazara zvokuti there was no room to receive even more people. Anzi vanhu vakazara nekusvikira pamusuo. Pavakazara Jesu ndokubva awana an opportunity. Ndiri pa verse ya 2 pavakawana an opportunity, verse rinotizo, he started to preach the word to them. Muripere wana wa Mwari. People must know that Jesus, when he saw an opportunity, he would start to preach the word. Saka musoro wenyaya pauri kuti Ndisimudzewo ndo patichada kuenda kuti tinzwisise kuti Mwari ari kuti kudini mukati meupenyu hwedu. Verse ya 3 yabva yatiwo, and they come unto him bringing one sick of the palsy. Verse ya 2 yati Jesu ari mumba uye ari kuparidza. Vanhu vazhinji vakaungana mukati membai. Ndokubva tambobva kumharidzo yaJesu ndokuenda kumbodiveta from the sermon yaJesu ndokuenda kune muchinda ari kunzi ari kurwara. We do not know his name, but we know the condition of the brother. Now chinondibata panyaya iyi ndechekuti there are 4 gentlemen, 4 varume who are also going kunemba
iyo iri kunzi kuna Jesu ari kuparidza. Now pavanoona muchinda uyu ari kurwara, he is sick of the palsy, pa verse 3. There is no name of the person who is sick, but we know the condition of the person. Then there are no names yavarume 4 ava vari kutakura muchinda uyu kuti vaende naye kuna Jesu. Apa ndapada apa nekuti ndo pane nyaya yese. Zviri kunzi muchinda uyu ane palsy, ndambotsvaga a medical term pamusoro pechirwere chepalsy, chekufa mutezo. Zvikanzi panapa palsy is a medical term often accompanied by weakness, loss of feeling, and uncontrolled movements such as shaking, as well as a disconnection between the head and the body. Muchinda uyu airwara. There was a disconnection between the head and the body. Zvakanga zvisingafambidzani. He was feeling weak all over the body. He had a loss of feeling and uncontrolled movement, and achimbosheka achirwara. But chinondibata varume ava 4 vanoti no, as we are going to Jesus, ngatisimudzei muchinda uyu tikwanise kuenda naye kuna Jesu, pada Jesu might do something for him. It is encouraging, my brothers and sisters, kuti dai tatsvaga vanhu vanotisimudza kuti tiende kuna Jesu. Ungava munamato wako, paunonamata uchinamatira murume asati aziva Mwari, keep on lifting them up so that they might know Jesus. Usaneta kuramba uchinamatira hama yadzokera kumashure. Ndosaka mwe muimbi akanyimba achitiye, somebody somewhere is praying for you, and he is asking and pleading the Lord to carry you through. I am tired of people who talk about me instead of praying for me. Muriperoona Mwari. Saka mchinda uyu paanorwara, the 4 men said to the men with the palsy, we cannot leave you alone, but we will carry you. You will become our burden. Kuti tiende tese kuna Jesu. Ndofarira mumwe anobva ataura kuvhesi kuOld Testament, anobva adeclare obva atiye, as for me and my house we shall worship the Lord. Hakuna anosara. Tinosimudzana kusvikira tose semhuri taponeswa. Saka muchinda uyu paanorwara nechirwere ichi, the 4 men lift him up, vanomusimudza kuti vaende naye kuna Jesu. Ndosaka mumwe muimbi anoimba pahymn 144 obva ati, ndisimudzei ndimisei nerudawiro kudenga, panzvimbo yakakwirira tenzi ndimisei kudenga. Anobva ati handidi zvangu even kutogara apo pane kupokana, lift me up ndiende panzvimbo yakakwirira. Teerera munhu waMwari, muchinda uyu paairwara nepalsy, a disconnection between the head and the body is like a church that the head is going the other direction and the youths are going the other direction. The church can also suffer from palsy, whereby Mwari kuenda uku tichidhonzerana, but they must be men and women with courage who will not get tired for their sons and daughters. Vachavasimudzira panguva yekunamata. The sermon here, pano zvose zvaungabata ndezvekuti do not get tired. Lift someone in prayer. Ndisimudzire pandinowa. Do not leave me to die. Don't talk about my problem, but talk about how you can get me to Jesus. And sometimes the journey might be tough, it might consume you, igokupedza nesimba rekunamata. Asi amai, musaregedza kuramba muri pamabvi, simudzirai the young men kuti akwanise kusvika kuna Jesu. Saka palsy kana iri a medical term, chirwere ichi zvanzi unenge uine weakness, you become weak. Tinozviziva kuti panguva dzinedzi there is someone who is weak in your family. There is someone who is struggling with a sin, but uri kuitei pamusoro pezvazvo, musimudze uende naye kuna Jesu. Zvikanzi panapa a loss of feeling, vamwe vanhu havasisina havachanzwiri
wekuti unotoshaya kuti zvii zviri kuitika pamunhu uyu. They have lost touch, they can't even pray anymore, they have given up. Asi isu takasimbira muna Kristu like the 4 men. I am looking for the 4 friends in my life who will not leave me alone, but they will carry me to Jesus. Shikanzi, they come unto him and they brought a sick man. Ndokubva vamusimudza vachienda naye kuna Jesu. Now the distance between the house kwaiparidza Jesu nekwakatakurwa muchinda uyu was quite a distance kuti vasvike pamba. And the journey sometimes kune vamwe vanogona kuneta kuti izvi takazvinamatira izvi uyu haachinjewe. Kune vakatodeclare vakati uyu achangofa ari mhombwe. But be like the 4 men who carried the men and said, we will not leave you. Tichaponeswa tose. Ehe, wadona warwara nepausi. But we shall not leave you. Tichaenda tose kuna Jesu. And Jesus will do something to you. Shikanzi panapa. And when they could not come nigh unto him for the press, tiripa verse 4. Shikanzi pawano shika pamba with the men. Pawano shika zvinonzizvo pakanga paine pressure, pasingakwanisike kuti upinde through nekuti pakanga pakazara. Rega ndikutaurire munhu waMwari, pose pakanga paina Jesu kune vaimutera nekuti vaida chingwa, kune vaimutera nekuti vaida kunzwa shoko, kune vaimutera nekuti vakanga vangonzwa guwa kuti pane muchinda ari kutaura nezvekumusoro kudenga. But pane vanhu vose ava vakazara kudaro, so havana kupa muchinda uyu kuti akwanise kusvika pana Jesu. Look at the faith yevarume ava. Varume ava vanoti, bhaibheri rangu rinotaurira apa ndopadapa, rinoti they uncovered the roof where he was. Hallelujah. And when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. Varume ava vanakumbira muridzi wemba permission yekubvisa roof because Jesus was in the house. It tells me that worshiping God must cost you something. As long as Jesu apinda mumba mako, it must cost you something. Varume ava zvinonzi vakandobvisa roof ndokubva vadzikisa muchinda uyu airwara nechirwere chepausi. Akatyoka mutezo ndokuramba vachimudzikisa because it was the problem that was running to an answer. It was a sickness that was running to health. It was all issues dzakanga dziri pamunhu wani dzakuenda kundosangana the master, the creator of the universe, the doctor of all doctors, murapi mukuru. Machinda aya ndokubva amudzikisa ndokuenda patsoka dzaJesu. This is where the answer is. The answer is not anywhere. The 4 friends could have taken him kunenganga. The 4 friends could have taken for other solutions. But the only solution vana vaMwari ndeye kutora munhu aputsika tomusimudza, tosimudzirana toenda naye patsoka dzaJesu. Ndopoga pane answer yatinogona kuitirwa zvakanaka naye. Remember kuti paanoenda patsoka dzaJesu ndo patinoonazve kuti Jesus is in the middle of a sermon. Hallelujah. Jesu ndokubva amira kuparidza panounzwa muchindawo. Teerera unzwe pavhesi 5. Bhaibheri rangu rechirungu rinoti, when Jesus saw their faith, when Jesus saw their faith, not the faith of the man who is suffering with palsy, kwete faith yemuchinda ari kurwara, but the faith of the 4 men vauya nemunhu ari kurwara uyu. Muripero wana waMwari. Meaning to tell me that kuti all I need is people who believe in my situation, and God will answer my prayer because of your faith. Peter haifanira kunyura mvura nenyaya yekuti vari mubhoti vaifanira kunge vachitonamatira Peter achifamba pamusoro pemvura, but vari mubhoti vaitoti hatina nguva, muchinda uyu ungatonyura. Chaidikanwa is the faith of the 4 men.
zvekuti Peter paanotanga kunetseka ari pakati pemvura achifamba pamusoro pemvura, the faith yevanhu vari mubhoti yaifanira kugama Peter ari mumvura. Hapana hanzwa. Your faith must sail me through. Ndisimudzire mukati memunamato wako. Pray for me as I am ailing in this world. Pray for me as I am tired in this world. Lift me up and take me to Jesus. Pana ari kurwara panguva dzino dzekuteerera mharidzo ino, kuti paunorwara nepaunonetsekana, do not worry. The church is there to lift you up in prayer. The church will lift you up and take you to Jesus. What is interesting, chimwe chiri panyaya iyi ndechichi chinodai so. The man with the palsy, muchinda airwara uyu, akabvumawo kusimudzwa. Muripere wana wamwari, bvuma kusimudzika, because varume havaikwanisa kumubetsera kana iye anga asingadiwo futi kusimudzwa. Saka vari kusimudza. God bless you. Iwewe wacho you are down and you are tired, bvumawo kusimudzwa nevaruda kutora kuti uende kuna Jesu. Saka zvinonzizo, when Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven thee. Matira, such friends. I pray for such a church that will lift someone up, that will pray for me instead of talking about me, that will find me and make sure that I go to Jesus. Rwendo rwatiri rwana wamwari runoda kuti titsvagane munguva dzino dzekorona, kuti tiende tose, tiponeswe tose nemhuri dzedu dzose. Zvikanzi chii chakaitika? Zvikanzi paanonzi thy sins be forgiven, pavhesi ya6 zvinonzi, but there were certain of the scribes sitting there and reasoning in their hearts, why does this man thus speak blasphemy? Who can forgive sins but God only? And immediately when Jesus perceived in his spirit that they so reasoned within themselves, he said unto them, why reason ye these things in your hearts? Zvikanzi pana Jesu akaverenga moyo yemamwe machinda akanga aripo, nekuti kune vamwe vasingade kuti vamwe vanhu vaendeswe kuna Jesu, kune vasingade kusimudzira vamwe vanhu mukati meupenyu. But panapa Jesu ndokubva averenga moyo yavo, ndokubva atanga kuvapindura, ndokubva azopedza nyaya yake pavhesi ya11 achiti, I say unto thee, kune muchindawo, arise and take up your bed and go thy way into thine house. Muchinda uyu akaenda aponeswa, muchinda uyu akaenda akomborerwa nekuda kwevarume 4 vakati hatingasiya mumwe wedu achirasika, hatingasiya mumwe wedu asinganzwi shoko iri, hatingasiya mumwe wedu achirarama upenyu hwakadai, tichamusimudza tigoenda naye kuna Jesu. Tataura pamusoro pemamarriages evanhu, tichitaura pamusoro payo kuti ava vachasara kudhivhosa, aiwazve munhu waMwari, chimbovasimudza uvaendese kuna Jesu, chimbovanamatira urambe uinavo pamabvi, and Jesus, because of your faith, he will answer the prayer dzavo dzemumarriage dzevana. Chimbonamatirawo kavakomana vari pachechi penyu vari kurasika, pane kuramba muchitaura pamusoro pezvavo, chimbovaendesa kapatsoka dzaJesu. Lift them up. They are suffering from palsy. Take them to Jesus. Variko vari kurwara, variko vane machallenges muupenyu. Takataura pamusoro pezvavo tikazodini, takangotaura tikati ndo zvavanoita, vamwe takadeclare tikati ava ndo zvavari, but we have never taken time to take them to Jesus. Zvikanzi panapa, the 4 men took the man with the palsy. And sometimes unogona kushaya munhu anokusimudza munhu waMwari, but there is one who will lift you up. His name is Jesus Christ himself. Muimbi anobva aimba obva ati, what a friend we have in Jesus. Dzimwe nguva dambudziko rauinaro, no one cares, no one is looking.
No one is even thinking about you. But there is one who will lift you up, who will encourage you. Even vakashaikwa. Be like David. Anobva azonyora achiti pane rimwe vhesi kuOld Testament rinobva ratiro, and David encouraged himself. When there is no one to encourage you, encourage yourself. Encourage yourself in prayer. Encourage yourself in hymns. Encourage yourself by listening to the word of God. We shall get through. We shall overcome. We shall conquer. Jesu anobva watara kumuchinda obva vamuti arise ndo chinodiwa. The first thing is to arise from your slumber. Arise, stand up and fight the battles of life. Arise and face the enemy head on. Mira segamba wakatarisa mhantu uchiziva kuti there is a crown when all is said and done. Mchinda uyo anobvanzi take up your mat and go. You know, sometimes you need to appreciate the prayers that were made by our forefathers. The reason why you are where you are. Kune mchembere akanga ari kumusha kwa Rusapi akakunamatira achikusimudzira in prayer achiti Mwari rangarirai mzukuru, rangarirai mbuya, rangarirai sekuru, rangarirai babavo, rangarirai mai ava. They lifted you up in prayer. Kusiri kugona kwedu, but somebody somewhere lifted you up in prayer. And you need to lift someone up in prayer. Lift someone up. Ndosaka tiri kutaura patiri kuparidza misi nenguva tichiti subscribe ma YouTube everywhere, Facebook, kuti ungobetsera mumwe munhu anzwe zviri kutaura Jesu mumazuva ekupedzisira. This man upenyu hwake hahwaigona kuchinja kana panga pasina varume wakamusimudza. Saka panguva dzinotoda kupinda munguva yekunamata kuti Mwari ndoda kungovaone mweya wevaruma kuti it is not about me and my family only, asi kune vamwe vasati vakuzivai vandinoda kusimudzirawo mukati meupenyu. Even mukati memabusiness edu tinosimudzirana, mukati mekuronga-ronga vanhu vanosimudzirana, asi panyaya yekuponeswa you need to lift someone up and take them to Jesus. Shoko iri harisi rekunzwa woga iri, nderekuti utore hama yako kuti auyewo anzwe zvimwe zvaJehovha. Ndo nyaya yacho iripo vana vaMwari. Hymn 144 yataura iri kuti ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese, handidi zvangu kugara pane makuhwa pane zvinhu zvisina maturo. Lift me up, ndiende panzvimbo yakakwirira, kuti vamwe pavanenge vachichema vachiona zvinhu kuti zvaipa, isu tichiona denga because tasvika palevel nerelationship naMwari yatasimudzwa panzvimbo yakakwirira. Dai Mwari awedzera kutenda kwedu. Even in our prayer, do not give up praying for your son. Achiri akarasika mukati menyika ino, atorwa nenyika yazvino, do not give up on them, mama. Rambai muchimusimudzira mumunamato. It is never too late with God. God will always do things in his time according to his will. Mwari vanopindira uye vanotitira zvakanaka. Toda kupinda munguva yekunamata wherever you are. Just make a prayer in your heart as I shall be praying. Ngatidzidzinyei tinamata. Kuna baba wedu ari kumusoro kudenga, toda kukutendai neshoko rauya panguva yakafanira. Tinokutendai Mwari with the 4 men vakasimudza hama yavo kuenda kuna Jesu. Tine vanhu vazhinji vatisati tasimudzira, isu takatosimuka kare zvinhu zvedu zvikaita. We found a relationship with you, asi vamwe vachiri vakarasika. Sometimes Mwari, we are disconnected even as a family. We need to be lifted up. Patinenge Mwari tichiremerwa, imi mipindirai. Chidzidzisei Mwari kuita zvamakaita mumazuva aya. Makaitira vanhu vazhinji zvakanaka, mukabetsera vanhu pavakanga vachiremerwa. May we be an example to people vasati vakuzivai. Chirambai makatisimbisa Mwari kuti tisaneta panguva dzekuomerwa, tisaneta kunamatira even hama dzedu dzisati dzakuzivai. Tine prayer request mamwe atinawo that we had already given up, but as we come unto you, give us the strength to soldier on. Kudzamara muchiuya. Tinokutendai Mwari in advance for what you are going to do. Muzita raJesu Kristu tinonamata. Amen.
Maranze emtawa baba anova kumba yake asiwo otichengeteza mwenje mupasi rino rekamwe mwenje ipenye remunyanza zimwe pananyura myanza uyo mungapo nese pasira azara dedima mananda otinira washinjiwa karinira kuona mwenjeye rekamwe mwenjeye ipenye remunyanza zimwe pananyura myanza uyo mungapo nese futisa anyi mwenje hama vamwe vari mudima vari kuyita mudima kusika kuma rekamwe mwenjeye ipenye remunyanza zimwe pananyura myanza uyo mungapo nese